Zita ndinonzi Madzibaba Ekosi. Ndida kureply pa message, ndauta reply message ari kutenderera pa social media maviri. Ari kutaura kuti ndini Ekosi mutumwa. Ndida kunoona president. Ndida musi wa20 ndida kunodii ari tundofunga vazhinji makaona. Chandoda kutaura pasi rose ndechekuti mameseji iwaya handisiri Baba Ekosi ndakanyora. Uyezve handina chekuita pamameseji iwaya. Ini Baba Ekosi kana ndoda kuita message munondiziva ndichita zvokutaura. Ndini Madzibaba Ekosi kumarondera. Ndakamira nababa wangu Baba Asanda. Ndakamira nababa wangu Baba Arakio. Ndova nababa wangu ava. Mameseji amusangana nawo ese ndeyenhando ndeyekunyepa. Ina handina chekuita ipapo. Kufunga ndichapa nababa wangu ambotaura mashoko. Tinotenda. Ini ndini Baba Asanda. Mwana wa Baba Adaswesi. Tinogara kuGuruve. Iye zvino tiri kutaura tiri pano mumusha weJerusarema. Nhau yatanzwa iyi tatotanga kuiona sanhasi. Baba vedu Ekosi mwana uya atinongedzera kuti ndo zviri kuitika. Zvatishamisa kwazvo. Nekuti mazuva ose kana vauda kutaura zvimwe zvinhu zvinokoshera ungano yedu kunamata uye zvimwe zvinenge zvichida kuenda kuvakuru kumusoro uku vaitanga vatibvunza kuti ana baba zvinoita here izvi. Asi izvi zvabuda izvi zvatikachamadza kuti ko chii chaakuitika. Saka nepo zvatishamisa. Mwana ndiye watiinaye. Hadzizive nhau idzi. Zviri pama WhatsApp zvacho social media hatisi kuzvinzwisisa. Iye haazvizive, tose hatizvizive. Saka tiri kushaya kuti zviri kutenderera izvi zviri kubva kupi, nekuti musowe medu mukunamata nemukugara hazvimo. Tiri kuti isisu ngatiteedzerei hurumende zvairi kureva. Ngatiteerei mutemo wehurumende. Saka izvi ndezvatiri kukurudzirana nevapostori vedu mukunamata. Zvine izvi zvataakuona mumaWhatsApp zvaakutoti shamisa zviri kutiitya mwoyo kuti chachiko. Chachinangwa here chekupfudza mutumbi uyu kuti avengwe nevakuru vehurumende hatichaziva. Zvino vapostori vaMwari nevanhu vaMwari vose vachasangana nemameseji aya, zivai kuti muvengi ari kutenderera hazvipo kwatiri. Tinotenda. Zvinoshamisa. Zvinonzi Madzibaba Arakio. Vanondiziva vanondiziva. Nyaya dzakadai idzi dzakandikachamadza ndichiverenga paWhatsApp nezuro. Ndakaona zvakare meseji kuti ndakatoiverenga. Ine nhamba dzekuSouth Africa dzine +27. Zvichireva kuti munhu uyu ane imwe meseji akatonyora kuti anogara nechekuDurban. Izvo zvakandirwadzisa kuti vanhu vatema muri kufunga sei? Muri kuda chinamato here? Kana kuti pane zvimwe zvamakutsvaka mukati menyika ino? Isu ungano yedu yeJohani Masowe yeJerusarema hatisi vanhu vezvematongerwo enyika, asi kutoti tinonamata burikidzo naMukristu Jesu, burikidzo naMwari, sekudzidziswa kwatakaitwa nababa vedu vaDaswesi vachifa vakatisiya vatidzidzisa uku kunamata, kuti tinofanira kunamata kuna Mwari kwete kuita zvematongerwo enyika. Matongerwo enyika tinenge tichinzwawo zvichiitwa, izvi zvataakunzwa hasi zvedu. Ndinotenda.